We lead founder Namatai Kwekweza says the abduction and torture by state agents ahead of the Sadc summit will not deter her from the pursuit of truth, justice and freedom for Zimbabwe. Sana mbali na mashukano mudanyogwa panapa tiona kuti aiwa Namatai Kwekweza munoziva kuti aiwa akapiwa beo vakarilisiwa panapa anowea achiti aiwa ilinda sena nevamwe vanoti kana vakabuda muusungwa vanochinja their mission, vanochinja their goal, vanochinja their goal post vachitadza kumiririra ma-citizens kana the human rights anoyachitaura zviri otherwise. Sambira mashukano mudanyogwa panapa doibva subscribe like kuti on the pedeko tipinda panapa munyogwa muchenzi. With a stubborn hope, strengthened resolve, and clarity of purpose, I write to you with the deepest, utmost gratitude for the love, solidarity, and support that Robson Chere, Samuel Gwenzi, and I have received, which has warmed my heart. The love and solidarity have come from many Zimbabweans and people from around the world. It deeply inspires me to have a sense of humanity, humility, hope, and courage to continue the struggle for a better Zimbabwe, even after our horrific ordeal. The messages, the prayers, the legal support, the medical support, practical assistance, and keyboard warriors have all worked together to ensure our release, and it is the solidarity that kept my brothers in the struggle and me strong until day 35 when we were released on bail. Mashoko anotakwa na Namatai Kwekweza nevamwe vake vaviri vamoza kuti aiwa vakatuchiwa vabudzwa muaeroplane aiwa vakaabductiwa. Zvinhu zvaigwadza mapictures makawaona munhu achichinja from his normal color achinoita purple nekuda kwekutochewa. Chimotidza mafungiro enyu muri kudii tiona aiwa vachimira vachiti aiwa tinokutendai makatimiririra zviro zvamakaita, mamessages enyu nemasolidarity cause enyu amakaita kuti tirizobuda after day 35. Aiwa hatisi kuzokudisappointai, we are going to stand for the human rights, we are going to stand for the truth. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro mashoko ake pinda comment section medu, so subscribe or like and turn on the